Maswera semuri eZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Muzora nhasi tine nyaya yedu yekutanga inyaya yasisi vakashandisiwa nemukomana achida kuwana upfumi. I need you to be very patient. Listen, mufambireni kusvika kwekupedzisira. Mozongotiudzawo kuti munofunge uyezve inouya iri warning kuvanasikana. Ndiri musikana nemakore 23 ekuberekwa. Back then my parents vakaseparata when I was 2 months old. Ndakakura ndigara nagogo from my mother's side while at least my mother was working. Zvandingataura is my grandmother was like a mother to me. I didn't like anything. Muna isama her best to make me smile. Fast forward, I went to school and then I was having my complications of being suspended from school because of being sick a lot. Kuva ndichiri ku primary. It was just one thing after another. I finished school. I didn't come out well. So ndakadecide kuenda kuHarare to do something. Ndakatanga kushanda ikoko. I was 17 that time. The dream was to make my parents proud and also my grandma who took a mother's role in my life. So time passed ndichishanda kuHarare and I wasn't having a lot of money. You know mabasa acho. So ndakadecide kutanga zvemabhero titengesa. That was 2021. Then that's when I received a message from my grandmother. Vachiti pane mukomana wavasangana naye vakamubvunza kuti ari sei muzukuru wenyu. I really liked her but aindiramba. So aida nhamba dzangu. Ndakabvunza zita rake vakataura ndikati no handidi hangu kunzwa nezvake cause ainge aroora ane mukadzi and a baby girl. So ndichiri kusekondary this guy has been following me achida kuti ndiite girlfriend but I didn't want to have a boyfriend ndichiri kuchikoro. You know the pain yekuti you grow up uchichengetwa kumusha kwana sekuru uri mwana wemukwasha and you don't want to bring a disgrace kuvanhu vakakura vachikutengeta. So back to my story, Gogo told me how that guy was explaining nyaya. He seems to be serious. Then I said, okay, no problem. Mpe number dzangu. She gave him my number and he called me explaining himself and also told me kuti akazomeet some scanner and they ended up staying together but vakatadza kuirana and they separated. Okay, days turned into weeks. Achitaura and he asked me again if I can be his girlfriend. Ndekabvuma. Takatanga kudanana, he asked me kuti ndiuye kumusha. So ndakaenda kumba. We met pamagrosa. He told me kuti achaya kumba on Wednesday. It was a Monday. That day I said okay. Ndakasvika kumba, I told my grandma everything. She said okay, if he wants to come he can. So I spent a whole day cleaning it Tuesday, cleaning the yard mumba and putting everything in order. He came on Wednesday but it was actually late kuma 6 kumanero. Aka explain again kuna gogo everything and how he loved me. So my grandmother vakati it's okay if you really love her but handidi kuti uzorwadzisa mwana uyu because she's a good girl. Achibva ati okay gogo, no problem. Takadana napaya achiuya kumba kuzondiona and he respected my boundaries nekuti nange ndisingadi zvekurara before marriage. So the other day akauya nema braids, skirt, Zambia duku and then I stop achibva andipa mari yekurukwa. All this was happening in front of my grandmother. She was so happy to see this and he said I must get my hair done. He wanted me to go and meet his family. I was so happy mufunge kuti wow, God is good. Gogo vakakumbira makoti wavo anova mudzimai wasekuru wangu kuti andiperekedze to the guy's family. It wasn't far hako. I did my hair, got ready and the guy taitaura pafone achindiudza kuti he told his mother about me. She's so excited to meet me. So takagadzira and he was directing me, you know, nzira dzekumusha mumabani. Takafamba hedu nagogo vadiki vaya. Takawana the guy little brother yake which is bamuni vakagara parukova waiting for us. Takafamba hedu paya and went kumba kwavo. He did the introduction, the family liked me. Fast forward, went back home. Takaramba chidana, the guy came again kumba akati I'm happy kuti vabereki vangu vakufarira saka ndoda kuroora. He said it pamberi pa gogo vangu. So gogo vakati no problem, chinhu chakanaka ichocho. So uyu mwana wemukwasha. So I need to inform his father kuti mwana akuda kuroora. Okay, he agreed to that. And my grandmother took a step kunoudza dedi kuti kwane mukwasha akuda kuroora. He agreed and set roora date December. The guy was happy. List rikanyorwa kuside kwanguwo. I was also happy tete kuti finally, even if I was young, but I was happy to have someone who loves me. Takagara tete and you know time flies. Udoro aicha tete doing everything he can for me. Ndainzwa kuti it's nice to be here. One day Gogo went to visit one of
relatives vaigara kudhuze nekumagrosa kuya, which is where the guy was working. She passed by vachimuudza kuti she's going somewhere. Today the guy took advantage and came home that night, knocked the door. Ndaive nemutemo wekuti handivhuri door kana kwasviba, especially kana ari munhurume. Ndaiva nelittle brother yangu who was 9 at that time. He was busy watching TV yake. I went to the window to check kuti ndiani. Ndikaona ari iye, ndikamubvunza kuti why are you here this time? He said I'm hurt. Ndopa ndakatarisa his right hand akasunga nebandage with blood. Achiti achekwa nemushini kubasa. I felt bad for him. Ndikavhura door. He entered akagara pasofa. I trusted him. Ndikutodaro ndakamupa pura chikafu akadya, apedza akatora mushonga ndokubva amwa. He told me kuti akuenda kumba kwavo, which was a little bit far. I was worried and asked if he'd be going to be okay. He said you'll manage. Kwanga kwasviba zvekuma9. Ndakamuburisa yard and I told him kuti ndakuenda kumba. He said he was cold. I must get him a jacket. I went back mumba and took one of my favorite jackets. Ndikadzokera. It was dark tete. To my surprise, ndichingosvika guy akandirova iya inonzi Ndari. Ndichibva ndadonha pasi. Ndichiri muconfusion. He put his elbow pamuromo pangu. I tried to scream, but it didn't work. He forced himself on me and took my virginity. After that, he asked for forgiveness and said nothing is going to change. He's going to keep his promises. He said, go inside, pack your bags. Let's go together. I said no. Yes, I know hangu. I grew up being taught kuti munhu akakubata unobva waenda naye. But on this case, I was so confused, not knowing what to do. The fear in me on the other side kuti ndainge ndaisiwa nemwana, my little brother. So I told him I'll come mangwana kumba. I can't leave my brother alone. He said, okay, I'm going to tell mama what happened. He left ndikaenda mumba. I found my little brother sleeping. I went kurumu kwangu nepant nesketi zvaiva zvadamburwa full of blood. Ndakatora ndikaisa some plastic ndikasunga, took a bath, then slept. Tomorrow morning ndakamuka and do all the house chores. I took a bath trying to be strong, but I was in pain. Thinking 2 times kuti ndoinda ondorega. Then I told myself kuti handidi kutizira, ndoda kuroorwa vabereki vangu vofara. So this whole thing of kutizira wasn't my plan. So I was confused. But on the other hand, I was like, what if I get pregnant? Ndakachengetwa nanasekuru. Ndochengeterwa futi mwana wangu. Ndakasumuka ndikarongedza hembe dzangu and left the house. I went to their house and I was received zvakanaka tete. Takabika tea tikamwa, nguva dzikafamba tichitaura nyaya, looking forward kuti mama achataura kuti mukomana akataura nyaya yake. But to my surprise, mama was not even aware of nyaya. Around 4 p.m., I told her what happened last night. She confessed that she saw blood on his jacket that morning. And I asked him what happened. And he said, your daughter-in-law is coming today. That moment, I felt a little bit relieved, not knowing that it was the beginning of sorrow. His father came back and he was told, and he said, feel at home. I'll go talk to him, man to man. The following morning, I woke up tete, makoti duties. This is not how I wanted it to happen. I was crying day and night tete. His dad went to the growth point and spoke to him. He told his father that he doesn't want anything to do with me unless his father wants to take me as his second wife. Ndakachema. I was shocked and confused at the time. Apa my family already knew kuti munhu akatizira. I prayed every day hoping for a change, but nothing changed. Aita akayakumba, aita kunge asiri kundiona, kana ukamorosa, aita kunge asiri kunzwa otoenda. I stayed 1 week. My grandmother went to Growth Point kunomona. She tried to talk to her and he confessed that he went to a witch doctor who instructed him to find a virgin and sleep with her. After that, he must take the blood and give to him. Kutaite mari. Mikoyacho wasn't supposed kurara neni again in his life. Tete ndakachema. I was so depressed. I continued to stay. His parents were being there for me, but that didn't change the fact that mkomana aingasingadi. The only reason that I was staying was to make sure if I'm not pregnant, then I can leave Hangu. After 2 weeks, that's when I heard Kuti took back his wife. They are staying together, Growth Point Koko. I cried, but I told myself Kuti it all passed. 3 weeks later, my periods came tete.
The same day I packed my things and said goodbyes to my in-laws and left hangu ndikaenda kumba kwedu. Fast forward, I came to South Africa, Tete, and started to have issues, but I prayed and fasted and everything came back to normal. After 2 years of working here in South Africa, I managed to go home ndikanobvisa mombe yechiredzwa kuna gogo who raised me. After 2 years, Tete, I wasn't sick or anything. I just went to the clinic for something and I was tested. The same time, the test came positive. Now I am HIV positive from that same guy. I didn't confront him or anything. Now it's hard for me to be in a relationship. I'm trying, Tete, ndikawana hangu munhu ndimuudze uchokwadi zvandiri, but I end up being rejected. My wish is to find someone who is God-fearing and also HIV positive. I stay alone, I work, I provide for myself, so I want someone who also works. Right. Hey guys, this is very painful. Panika pane vanhu vakashata. Imagine kuti mwana uyu akasiswa basa. Let's atizokere kumakore tinzotani makore mangani. She's a very beautiful girl. This girl is 23 years. She even sent me her pictures. Mwana mudiki uyu. Oh, ndasarenda. Panika pano pane vanhu vakaipa. Saka unotoona kuti gogo musoro wanga vatrasta munhu. Ende urikuona kuti mwana anga ari kubasa, anga ari kuHarare. Zvikanzi ngauye, gogo vataura naye, ati ngauye, vakarambana, shuwa. Kusvika mwana abva kuHarare kuti auye kuna gogo, auya kuba kuna gogo, mukomana kuti nge todanana, gogo ndokuzotrasta vakamukwenyana. Vakati, ndichamboenda uko, mukomana ndokuziva kuti kumba hakuna munhu, ndokuya ndokubata munhu chibharo, koko kumurova, kumuumburudza, achida virginity. Vasikana, I think mazvinzwira moga, chero zuva ravira, chero munhu akanoka, akati ndabaiwa nebanga, ngaafi. Let him die. If you are alone, chero ari munhu wekuziva, waunotofunga kuti, because do you know kuti people who are close to us, those are the same people who harm us. Munoziva izvo. Vanhu vari close to us, they take advantage. Ndivo vanhu vanorepa. Handisati ndambowa kuti kwai ndazorepwa nemunhu waangosangana naye. My cases here and there, but most of the 95% of my cases, kauti 99%, abuse, rape, kuromba, even yeko makore ya mchiuranga ratapuwa makore. Vanhu vanoita zvinhu zvose izvozvo vanhu vari close to us. Nyika yakatakura kurema. Nyika ino yakuhlisa. Let's take good care of our children. Aiwa ndabatikana. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Kusadiwa navamwene. Ndaigara ndichinamata kubva ndiri musikana kuti ndikaroorwa, I would pray kuti ndiwane vamwene vasinganetsi uye vanondida. Sometimes ndaishuvira kuroorwa nemurume akafirwa nevabereki. I didn't want the drama iya kunetsana navamwene okuvengwa nevamwe, but zvese izvi zvaingovawo zviroto. Ndakakura ndikasvika paage yekuroorwa. I met a guy, a true gentleman, taidana Tete. Atina kuita time yakareba, then akabva aroora. Ndakatobvisurwa mari svinyu chaimufunge, vabereki vangu vakafara nazvo. Mukomana wangu ndiye anga ari mukuru mumhuri mavo, and ndiye aichengeta amai vake nemamwe masibling ake. Saka ini pandakaroorwa mumhuri umu, I knew all of this, and from the first day my mother-in-law saw me, havana kumbobvira vandifarira zvamuchose. So pandakaperekwa, ndakabva ndagara kumusha kwemurume wangu for a month. Ndaigara ndichinzwa nyaya dzekuti vamwene vangu havagariki navo and vanobuda usiku, and neunhu hwavo nezvavaindiitira hazvina kundishamisa. It wasn't easy at all. Ndaisawana time yekugara pasi, ndaishanda sedonge. Ndikabva ndazotevera murume wangu kumba kutauni. Ndakagara gore ndisati ndabata mimba. Vamwene vangu vaigara vachipopota kuti handisi kuvapa muzukuru, ndiri ngomwa. I would cry my first days, but ndakanga ndava used to it. Gore rechitu ndakabva ndabata pambiri. Ndikafara zvekuti I told myself kuti hapana anofanira kuzviziva kuti ndakazvitakura. Ndakatoshamisika, my mother-in-law vakufona vachiti makorokoto. Ndakatsamwa Tete. I didn't trust her, but I never told my husband that. Ini hangu, I find it creepy kuti munhu anga kuvenga obva atanga kufarira. Dzimwe nguva it shows kuti pane zvikuda kuitika, ukuti munhu pane hora yaanenge achida
kuplana. Saka ndakangosiyana nazvo. Ndakati nchisvika 8 months mimba yangu ikabva yabva. I was broken and in pain. I asked myself, what did I do wrong? Maybe it was stress yakakonzera. I was blaming myself nekuti ndakanga ndisazivi kuti chii chakaitika. I stayed for 8 months ndikabva ndabata pambirizve. At 8 months the same thing happened. Ndikabva ndaenda kuchipatara. They did some tests. Hapana chakaonekwa, vakandiudza kuti nothing was wrong with me. Ndainamata makuseni masikati nemanheru. Munamato wangu waive wekuti ndikwanise kubata mwana maoko. Pasina nguva ndakabata zvepambiri, but I told myself kuti I was going to pray kusvika ndabata mwana iye maoko. Ndainamatirwa dzimwe nguva pastor vekuchechi kwandaipinda vaigara vachindiudza kuti zvinhu zvese zvichabuda pachena. Saka ndakati ndava pa8 months ndikaona ndadarika ndava pa9 months ndikabva ndasvika pakupona mwana ndikatomubata mumaoko sekunamata kwandanga ndamboita paya. Hama neshamwari vakatouya kuzondiona kuchipatara vachindikorokotedza. Apa akanga ari mwana mukomana. Ndakafara ende handina kukanganwa kutenda Mwari nekuti chakanga chiri chikomborero chakabva kuna Mwari. Ndakabuda muchipatara and went home ndikagara watching my baby grow. Pakapera mazuva ndakabva ndangotanga kurwarwa. Ndaitemwa nemusoro zvekuti ndaitadza kana kuyamwisa mwana. Murume wangu ndiye aitogadzira mukaka wemwana achimupa. Ndakaendeswa kuhospital ndikangopiwa mapills vakandiisa drip ndikabva ndadzokera kumba zvanga zvavanani. Vamwene vangu vakabva vauya kumba vachiti vauya kuzondiona. Musi iwowo handina kurara. Ndaichema tete noti zvekubudisa sound asi musodzi yaingoerera yoga. Chero kudya ndakanga ndisingagoni. I tried kumwa mapills andakapiwa hazvina kushanda. Ndipo pakazodaidzwa pastor vakauya vakandinamatira. Vamwene vangu vanga varipo. Pakanamatiwa tete and my mother-in-law vakatanga kuita unge munhu akutsva. Vakatanga kusvetuka vachita unge munhu asvikirwa. Ini ndanga ndatova bho pandakanamatirwa. Then vakabva vatanga kuti ndikutsva, mirai nditaure. Vanhu vakashambuka kuti chii chikuda kuitika. Then vakabva vatanga kutaura. Ndini ndakadya vana vese vari 2. Akasvika akatora mwana wangu. Panga asipo aindipa mari. Enanga asachandipi mari sezvaita kare. I wanted to kill her. Ndanga ndichida kumupedzisa but zvaramba. My husband was shocked. Iniwo ndaitochema ndanga ndisingazivi zvandakatadzira vamwene vangu to an extent yekundiroya vachida kundiuraya. I didn't know she hated me that much. Vakazoita back to normal after vaita confession yavo. Ndakanga ndisisandi kuvaona. Even my husband was disappointed. Vakadzokera kumusha ene ndihiri nechigumbu navo. Even my husband haadi kuvaona amai vake. But I really wish ndikwanise kuvaregerera. I need help ndikwanise kuvaregerera, and I also want my husband to forgive his mother. Maybe what she did, she was trying to protect her son. Ndo nyaya yangu. Yeah. Guys, we usually have problems as Africans of letting go. Kana mwana akarora, we find it difficult, especially vana mai. Handisati kashoma, varipo handisikuta vapo. Vana atezvara vanonetsa vachiti murora handisikuta vapo. Aiva varipo. Nasi kuri kutonhora. Maoko angu ndakatoita kuabata kudai so because handisigona. Because pamusoro petebho pari kutonhora. Saka what I'm saying is, handisikuti ana atezvara vanonetsa vako. Aiwa variko. Vatoriko wena. But I'm saying in most cases mothers, they find it difficult. Ndoza kuti vazhinji venyu muri kuona ipa panapa, you have this same story yekuti amwene wangu avandidi. But ndoza kuti kazhinji kachona we blame munhu ari wrong kunzi ndiye ari kutotinyimisa mwana mari. But I also want you to know vana vamwene vakatera kuti the moment mwana wenyu paanoroora atova nema-responsibilities. Handiti, kananga achigara mu1 room, atsvakawo 2 bedroom yokuti agare namakoti. Makotiwo, handiti akafunga, akaenda pamberi pechechi kana pamberi pemafamilies akataura kuti I will be your husband, I will be your protector, I will be your provider. Nema-responsibilities manyowani. Can we learn kugarisana zvakanaka namakoti? Ndoziva kuti vana makoti hamuvadi. But the truth is, they are here forever. Ndine imwe hama yangu ine mwana ane 30 something years. Anotora kuti handidiwi mumusha. Guys, shine your eyes, man. Open your eyes. Kana muroora ane mwana firstborn ine 30. Musiri kumuda 30 years later. Hi, she's not going anywhere. Dzidzai vanhu, dzidzai. Alright. Tete nemiwe dare ndauya neyambiro yamahara. Hama vanodiwa. Mukanzwa anoti anoda kukupfumisa. Tiza usacheuka. Tete ndakazoona kuti dzimwe n'anga ndivana agent vaSatan chaivo vanoita kuti pano pasi rive gehena. Vatete chimwe chinoita kuti munhu arombe inhamo chaiyo.
kana mudumbu muchirira musina chekubata, usina pekutangira, ndakafunga kunotsvakawo mushonga. Ndakaenda kuMalawi, ndiko kumwe kune ndandi dzenyanga. Vatete zvekuti kure handisati ndakambokusvika iluxury kure kwegava ndiko kusina mutsvubvu. Ndakakwira bhazi rangu pana 4th Lucky kune straight bus rinobva Zimbabwe rakananga Malawi, saka kufamba handina kumbonetsekana. Ndakasvika paya kwakuenda kwandainge ndadirectwa. Ndakasvika ndikawana n'anga ichitonyikayo mushonga yayo mumvura. Mazuva ano kwava neGoogle Translate, unogonetsekana nei panyaya yelanguage. Vatete nyanga yakatora mushonga ikaenda neni kurwizi ikati ndigeze. Ndakatarisa kumavirira, kana ndapedza tozonopedzisa dare racho kumba. Ndakaita saizvozvo, pakagadzirwa zidombo mumoto rikatsvuka kuti piviriviri. N'anga yaipisa mushonga pazidombo riya. Vatete n'anga yakazotora sando ikatsemura dombo riya ikandipa chipisi chidiki ikanditi ndiende zvangu. Dombo iri rakanzi raizofanira kugara mumukaka wembudzi. Chete zvaiva simple. Ndakadzokera kumba nebhazi, asi chero step yangu yainge yachinja, chero voice rangu rainge rachinja. Ndainge ndine confidence dzakanyanya. Ndainge ndati goodbye kunamo, sara pano tichaonana. Ndakadzokera kuZimbabwe ndikanotsvaka mukaka wembudzi. Ndikatora dombo rangu ndikakanda mukaka wembudzi ndikaisa pakona. Dombo rakaita kushinyira. Ndariisa mumukaka wembudzi kuita senge riri kukwata. Ndakatanga kuita mari, munongonzwa, as long as dombo rainge riri mukaka ndaive safe. Ndaiti ndikadira dombo mukaka raita kukwata. Kukwata kunenge kututuma, kuye ndiko kututuma kwaiitawo mari yangu. Pasina nguva ngani ndainge ndadova murume pavarume. Vatete pane imwe respect yaunowana kana uine mari, kozoti kamwe kakushorekawo kanoitika pauri kana usina chauinacho. Zvangu zvaifaya, munongonzwa. Ndakaitawo madevelopments angu ane chitsama. Nhamo yakazouya, ndaenda kumafura mhepo kumbonodya mari munzvimbo itsva. Zvokuti ndowana mukaka wapwa hazvina akaziva. Ndainge ndasiya ndakadira mukaka wakawanda. Vatete ndainge ndakoshewa kutaura ndichiti dombo iri raita sekuti ukadira mukaka raita senge mukaka wacho unomwirira mudombo. Sayensi yacho ndaitadza kuinzwisisa. Ndakangoti ameno kondinei nazvo. Ndakaenda kuKruger National Park kumbonofurwawo nemhepo ndiri musango. Kruger kwakadzoka konakidza. Ndobva ndaextenda nerimwe vhiki ndichidaidzira kuti kumba kwacho ngakuuye kuno. Ko ndaigozivei kuti ndichawana mukaka wapwa. Ndakadzoka kuholiday kwangu zvechokwadiwo ndikawana dombo risiri mukaka wembudzi. Hana yakarova asi waiva usiku. Ndakangotora umwe mukaka waiva mufiriji ndokudira. Ko zvaive nebasa rei? Mukaka. Dombo rakajamuka. Mangwanani makuseni dombo rakafuma rakafufunyuka. Ndikati ameno kuti indava riri dramatic. Ndipo pakatangira nhamo yangu. Upfumi hwandainge ndazviunganidzira vatete wakatanga kupera sedova. Dombo riya harina kudzokera shure. Dombo rakaramba richifufunyuka. Ndiko kupera kwakaita upfumi hwangu. Upfumi hwakapera kuti kudonha kwemunhu angambova kumusoro kunonyadzisa. Unonzwa senge watsvedza kubva mumbanana. Ndakaona kuti nhamo iyi yoda kudzoka, this time yakaloda badness. Vatete iri bad. Ndakakwirazve bhazi ndokudzokera Malawi kunonzwisisa kuti chaiva chini. Ndakasvika, n'anga yaikanditi dombo raive risingadzokedzani sezvo rainge rabviswa pane rimwe dombo. Asi dai kuri kuti raigona kubatanidzika, zvaigona kuita reverse deal. Sekuru vakanditi dai ndakatevedzera mhiko, dombo rangu raizokura zvokuti ndaizogona kuita mari isingaverengeki yandaizoita, asi ndakange ndazvikanganisira ndoga. Mukandiona before picture neafter yangu mungati handisini. Before yangu ndaiva neganda rakanaka. Igo zvino ndiri kuita senge mombe ine kwashi. Ndiri kuverenga mabhonzo embabvu. Ndikageza mvura inozara yakajenga mabhonzo epahuro. Asi vatete chiri kunyanya kundipedza kuziva kuti panopera dombo kufufunyuka neniwo ndapera. Panopera dombo ndipo pandinopererawo. Rate yairi kufufunyuka naro haisi normal. Geography taidziva kuti kune weathering process. Ndiri kushaya kuti chii chiri kupedza dombo. Mushonga here? Ndichangofuma ndakatidi ndava kuenda ini, asi vanorombesa ava ndivana Satan jaivo. Ndingadai ndakanyumwa mhani. Vatete kune n'anga isina imba ine musoro
isina motikari inoda kuti ini ndipfume panorema pakaresveka big time zvakaoma hazvo. Vatete munoziva varoyi havasi chete vaya vanofamba usiku. Morris uri muroyo wemunhu ende ndichazvitaura kusvika nyose. Morris uri muroyo wemunhu ende ndichazvitaura kusvika nyika yose yaziva. Ndakaroorwa naMorris tiri macivil servants. Handina kuziva kuti Morris ainge aine dzimwe pfungwa pamusoro peupenyu hwangu. Morris aiva gringo. Morris aiva gefa chairo. Vatete ndakatoenda nemuchato ndikanyadzisa mahaters. Ndakaenda kuhoneymoon kuMozambique naMorris. Akabva ati pane n'anga yaaiziva yaizondigadzira kuti ndikurumidze ndabata mwana. Ko ndaigoziva kuti Morris achindiroora ainga ane chinangwa. Chinangwa chake kwaisava kundida. Chinangwa chake ainga netarget yechibereko changu. Asi sekunzwisa kwandakazoita kwaisadiwa chibereko chegirlfriend asi chibereko chemudzimai wemumba. Ndosaka Morris ainge aita chipatapata chekuti tichate, izvo ndaiva target. Takaenda kuhoneymoon paya, ndakaendeswa pane imwe n'anga ndikanoiswa mushonga mubhaketi. Umwe ndikanzi ndigeze nawo muviri, umwe ndikanzi ndigeze Africa yangu, umwe ndikanzi ndistime Africa yangu. Ndakanzwa chinhu chichidonha mubhaketi, asi sekuru n'anga vakati ndisatarisa sekuti ndaive ndakaiswa chinhu muchibereko chaizodya vana vandinenge ndichizotakura. Morris akandiperekedza koteo yataigara ndobva ati ava kudzokera kuna sekuru n'anga pane zvavaida kuita. Ndakabvunza kuti zvaiva zvii sezvo ini zvangu zvainge zvaitwa pachena. Kwava kuti pane zvinhu zvechirume zvavaida kugadzira. Takapedza honeymoon yedu tikadzokera kumusha. Exactly 6 months tabva kuMozambique. Morris akasiya basa akati zvainge zvisina mari. Neniwo vatete ndakanzi ndirege basa timaneje mabhizinesi edu. Kana wainge usingaoni waigona kufunga kuti mari iyi igratitude yekubasa. Asi handizvo. Neniwo ndaifunga kuti ndizvo. 2 years ba nomwana, 4 years ba. Vatete Morris aingondisimbisa kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Asi ini ndiri munhu vatete ndakatanga kushushikana kuti sei nanga ndisingabatiwo pamberi. Asi ini ndiri munhu ndakatanga kushushikana kuti sei nanga ndisingabatiwo pamberi. Ndaiwana free time. Saka ndakawana nguva yekumbofamba kuvafundisi. Kwese kwandaienda kungava kunana pastor kusvika kupi ndaingonza mai makaitwa sacrifice yechibereko chenyu endai munouya nemurume wenyu. Mazuva ekutanga ndaizviramba asi ndakapedzera ndaona kuti zvine chokwadi mukati. Vatete waiti ukataura nezvekuti tifambe Morris waivava. Asi chakazondirwadza Morris akanoita vana vaviri kunze. Asi ini changu chibereko handizivi chakaitwei kuMozambique. Ndinorwadziwa, chinondirwadza ndinochiziva asi handizivi kuti zvinorivheseka sei. Ndakaroiwa nemuroyi wemumba. Muroyi andakati I do for better or for worse. Vatete Morris akaita utsinye hwenyoka kuruma chaisingadyi. Chero ndikada kuti ndosiya ndoendeipi ndisina chibereko. Chero ndikaroorwa kumwe ndinonodzingwa ndichinzi ndiri ngomwa. Hausi here utsinye ndiri empty mukati memwoyo mangu despite kufamba nemaRange Rover. Hana kana maturo zvakaoma hazvo zveupenyu. Guys, kana mukaenda kun'anga konzi handei kun'anga munhu akangoti handei kakun'anga iwe wotobvuma ipapo ndo panondinetsa ipapo. But anyway, alright, regai titange nenyaya tipinde munyaya inotevera. Makadi vatete ndati ndiwe nenyaya yangu ndaisada kusheya kana kutaura nezvazvo asi wopedza ndarota ndane 2 hours ndakamuka misodzi chingoerera. I'm a lady age 34. Nyaya upenyu hwangu yakarebesa asi regai nditaure panogara pachindiyeredza misodzi. Mai vangu vakamitiswa vari teenager ndokuzouyiwa navo pamba vakaudzwa kuti ava ndivo maiguru vako. Remember she was too young. Vatete havaimbozivawo zveshuwa nekuti kumusha kwamai vangu kuresa. Vatete vachinopinda mumaoko emukadzi mukuru kuna baba vangu maiguru vaiva munhu akatopinda mumba akaita vana vake 3 before meeting baba vangu. Ini ndinoteverwa neyoung brother yangu. My mom vakarwara tete apa she was pregnant for my little brother anova akashaika that very day. My mom vachitevera kureva kuti dai boys dzava 3 kusanganisira newekutanga. Mama vasati vashaika tete vairwara kwavanogara vaindeswa kuhospital. I remember vaingova mumba.
mai vangu havana chavaikwanisa kuita, vakarwara kusvika vakupfekedzwa manepi tete. I was just 8 but ndainzi ndiende kurwizi ndinowacha. Kusvika one day ndanzwa mai, ndiro zuva randakanzwa vachitaura tete, vaisatarisika. Vakati, mwanangu, ndakuenda, ndoda kuti uchengete mwana, muchengetane. Ko ndaizivei vatete kuti my real nightmare was just beginning. Mind you, my mom vaivaonerera. She was the only girl ne 2 boys and she died young, kuma 20s. Nekuti baba vangu vaiti gore mwana kwa maiguru, gore kwa maiguru kwa mai vangu. So my brother, he was 6 tete. Imika richadzoka nenyaya yacho yakarebesa. Yandiunza pano inyaya yebrother yangu tete. Takakura zvakaoma. 2005 baba ndokushaika. Ndichadzoka nenyaya yekuzosara kwatakaita kusvika baba vachifa. I was 13 by then. Fast forward, ndakabva Pamba ndawana basa muGwero. My little brother achigara namaiguru. Ndati kurei ndaane 17 years, maiguru vanga vatoshaikawo. Ndakabva ndawana basa paMidlands Hotel muGweru, ichiri hotel. Ndakashanda ndokudzokera kumusha tete. Seeing the situation yaivako, aiva ma1, mabrothers angu nanasisi vangu vatokura vava kuvarume. Mukomana mukuru ane mukadzi asi nhamo yatakakura mairi yaisemesa. Ndakasvika Pamba after so many years. Ndakabuda Musodzi, mwana wamai vangu akapfeka madhende. Handina kugara mazuva, ndakatora young sister yangu. Takasiyana negore nebrother yangu, vakasiyana negore futi. I guess I was 16 not 17 tete. Ndinuyo tore trouser ne t-shirt, pfekedze ka young brother kangu ne sister yangu, mwana wekwamaiguru, takananga kuGweru. Takasvika muGweri tete, ndaishanda sawaitress. Basa kuriwana vaiva mwari, story for another day. Ndakagara nevana tete, pay yanga iri nani, rent ndakapiwa room kubasa, ndaisabhadhara hangu plus matip ndaimawana tete, zvaiva nani. My brother's hair was brown for now. Ndiye andiunza pano. Ndichauya nelittle sister yangu pane imwe episode. My brother was light in complexion and beautiful zvekuti waigona kuwana workmates angu achimuruka. He was so humble. Aingodika so tete. Skin yakakasira kunzwira mvura. Raiva brown rakanga rava black. Chikafu ndaitenga tete. Hembe ndokwaiperera kasalari kese. Aiwa ndanga ndava nemufaro. Little did I know kuti kwaiva kuonekana nejaya rangu tete. One day ndakati gezai tiende kuchechi, imwe yainetsa mazuva iwayo muGweru. Ndiko kwandaipinda hangu, iri Pentecostal tete. Tiri kufamba kuenda kumakombe. Mukomana ari kufamba, akafamba omira, oti handichakwanisi kufamba. Misodzi akutochema, dambudziko chii? Chest yangu ndikafamba inorwadza zvekutadza kufema. Takatambura kunosvika kuchechi, ndikati aiwa zvidiki izvi, muno munonzi huyai nemapofu nezvirema. Tanga toti everyday Sunday anamatirwa, asi change painge pasina. Kusvika ndaita zvekuenda naye kumba kwaApostle chaiko, ndikavaudza dambudziko remwana, asi change yakashayikwa. Ndobva ndaita zvekuenda kuclinic tete, zvikanzi ane stress. Ini stress izvo my nightmare was still gathering to attack me tete. Ini I was 18 years. Ndawanawo mukomana hana hake kutaura zvekuroora nguva yacho, zvenhumbu zvaifungwa nani tete. 3 weeks chete yange yatovapa. Ndakadonha kubasa. Kumhaniswa kwachiremba zvikanzi nhumbu. Nhumbu iya yaitambudza tete, kuti ndichipinda padhore hotel kudai ndainhura nechikafu tete. Ndakaoneswa moto nenhumbu iyoyo, kusvika vakadzi vechikuru vataigara navo vati, hande tisu vana tete vako. Ndakaenda kumusha, handina kugamuchirwa pakuti muridzi wenhumbu arambe. Mai nababa ndivo vakaramba, story for another day. Kumba kuye kwandanga ndasiya vana, vakaona munhu asina kudzoka, hamene zvawakafunga, ndiwo hutu kukwira bhazi kudzokera kumusha. Fast forward, nhumbu yakakura, no preparation, nothing. 9 months gone, ndamirira kunobatsirwa mwana. Phone call yapinda, makadi mainini. Aiva mwana wavatete vangu, anogara kuChinwe. Ko makanzwa here kuti hanzvadzi yenyu yakashayika? Hanzvadzi yangu ipi yacho? Tete, ndakapererwa. Ndezvarini? Patova nemwedzi. Unotanga kupenga tete. Apa condition anga ari ma1. Dumbu riri kwakadaro. I started blaming myself since then, kusvika ndakazonzwa nyaya dzakandivhundutsa. Handina kunge ndataura kuti mumba mababa vangu
ndiri number 5 taive tiri 9 7 vekwamaiguru plus ini nebrother yangu. Ko ndakazonzwa kuti mwana aivofudziswa mombe dzevagarisani kuti vanhu vawane chekudya pamba nekondishini yake. Pandakamutora hapana akataura nyaya. Little did I know his death wasn't an ordinary one. Mwana akatanga kuuya kuhope achitaura zvese tete after some years ndisina kuenda kunoona paakavigwa. After my brother passed, I took my little sister again. This time aisawa neutano. Ko timu rekumusha raisataura raingoti unozviona ikoko. My little sister munhu akakura ari weak, so ndaiti pamwe ndozvaari. This time my baby was 2 years old. Tagara paya mwana arwara. Ko chii futi? Ko ini ndaizivei kuti musikana akazvarwa nechirwere, akarwara akachinja kala mwedzi wese ari muhospital. Apa I was 19. Kumusha hakuna aibatika tete kusvika mwana arapwa TB iya yapera. Chirwere chiya ndikanzi ndipote ndichitenga macontri moxazole for life, mapills aya ndaisaziva zvakawanda. Apora ndipo pandakati nditsu kuti mwana akawanepi chirwere, chero taiva takasiyana negore aiva mwana. Tete ndakatanga kufamba naye kumanesi kuti vabhotaurawo naye. Apa kwanga kwakuda kuziva kwazvakatangira. Manesi vakatarisa mwana yaiva mhandara asi akazvarwa akadaro. Inini, how is that possible? Remember, kumashure kwake kune vana 3 havana chirwere. Ndipo paakazoti sisi ndaisada kukuudzai kuti pamwe munozondiseka. Sisi vahombe vaindituka kuti saka riine AIDS. Tete imi ko zvakaoma. Akapora musikana akatoti simbei. Akazototanga kubuda mhopo, makumbo, kunhengo yakavanzika. Akazorwara tete munongodzwa imi. Apa kubasa nhasi ndaenda mangwana handina. Kusvika varungu vati chiita zvemurwere wako. Apa kumusha mafoni aisapinda. Kusvika ndatora mwana ndakakwira bhazi kuenda kuChegutu hospital. Ndakamusiya maoko asisi mwana wemukoma wababa kusvika tazobata vanhu vari kumusha. Ndakasiya ndatenga mainjections aidiwa kuti apote achibaiwa kusvika apora aende kumusha. Takagara hana kurarama nguva. Urwere hwakauya nesimba. Mwana akashayika tete tikanomviga. Ndakachema ndichichemazve nebrother yangu ndichiratidzwa paakaradzikwa. Ndakatanga kuudzwa nhoroondo yemafiro ake. Hanzi akati akamuka achiti ndarota ndichijiwa ruoko nembwa. Vaswera mwana akatanga kubuda furo neropa tete. Mwana ndiye Sarai. Asi mukutaura kwakaita vanhu vaitowedzera ronda mandiri. Makore akafamba tete. Back to my daughter. Ndakazoti vanhu vekumba kwavo tiende kumaDNA tete. Handisi munhu anoita zvevarume. Apa kumaDNA baba vakatita vakapopota nekuti tete vemwana nemwana nababa vemwana vaingova munhu 1. Zvisinei vakangoti ndakunyarai. Vamwe ndodzosera kumba nekuti maresults enyu ari pachena kare. Mwana kuna mai akabuda 99.9. Ndokuzodawo mwana ane 4 years. Ndakakumbira kunomusiya kumba kwavo tete kuti ndimbouyawo kuSouth. Ndauya kuno I was now 24. 25 ndakasangana nababa vemwana wangu wekupedzisira. Aiwa takadanana. Kararama kalife kedu akanorora kumba kwedu tete. Mwana ari 8 months. My nightmare started again. Murume akatanga kura ake kusvika tasiyana. Handida hangu kutaura nezvazvo, but nguva diki yatakagara naye haiwa zama ndaichengeta magroceries, mafoni, hembe. Handina kugara ndafuratira vana vababa vangu tete. Ndasiyana nemurume I was almost 27. Ndakawana basa. Haiwa ndakazviraramira. Mwana wangu wandakasiya kuZimu ndaitengera chese chaanoda zvaifamba. Kusvika mukomana wandinoteedzana naye arwara tete. Akabatwa chirwere. Akasiya mapiritsi kuti umwe. Mukadzi wanga akugara naye aisaziva. Akarwara kupotsa afa tete. Anga akudirwa ropa every day re32 years. Ndini tete ndaita zvese. Chirona nhasi anogara achinditenda kuti ndiwe wakaita kuti ndidzoke ndanga ndaenda. Handina kumira kuda vana vababa vangu tete. Maindu patinoti kumba paplot ramai vangu kunova kwavakafira vasati vagara. Hama dzavo hadzina kuritora. I don't know why since then vakatakura twese nehuku vakafuratira since then. Tete ndakazotanga kurota. First paiva nezibuilding kwaupstairs. Kwaive nechati raiva rakanyorwa pasi mazita ese emumba medu. Vana vababa vangu vese nerehanzvadzi yangu raive rakaiswa X nered. Ndakatanga kudzima iye. Akabva ati sisi musazvinetsa.
harichadzimike. Ndaienda kungomurota tete wese. Ndakatanga 3 days 3 nights fasting prayers. Ndaitomurota achiti handina kufa neurwere sisi. Hembe dzamakatenga hanti munoziva shoti riya rakadai nechakati. Akatanga kundiudza tete, uya mukomana wekurwara ndiye akauya kuna mukoma vakuru ndichavati Chamu. Iye ndo muti Tafara. Tafara akauya kuna mukoma Chamu akati mwana uyu todi naye nekuti akakura pano achitidzinga ende sisi vake vanonyanya kumuda uyu. Hana basa musikana. Ndichiradza vision yese iyi tete. Mukoma Chamu vaive vakangotsikirira Tafara achitaura. Koita sisi vari pakati pevakomana ava ndichavati Tendai. Vaiva mumadziro vakateerera asi havana kutaura. Ndipo pakazouyiwa nesolution yekundiuraya. Sisi ndakaisirwa poison tete. Dzaisava hope. It was a clear vision. Back kustress yaitaurwa nemanesi iya. I saw another vision again. Tete mukoma Chamu vaita mwana mukadzi. Chaita kuti nhasi kubva na 3 am ndisarara zvakare. After so many years, my brother came to my dreams again. Asi brother yangu iya yekuuya neplan nekuuraya mwana amudzinga. Hanzi ari kunwa ngaadzokere kumba kwake achifa nekuseka. I really need someone to talk to. I stay alone since my baby daddy moved out, but I choose to stay alone for so many years. For now, ndoperera pano. Maybe ndichadzoka kuzokudza how my parents died. Also nekuzokura kwatakaita after my mom died. Kana una mai nababa vachikuda, uchienda kuchikoro wodzidza nesimba, even une ma caring relatives out there, tenda Mwari ndizvo chete. Ndatenda mondiudza maposta. Chimwe chinhu, pure heart can get you killed tete. Pamwe ndichangorerukirwa. I want to share my painful hell on earth experience. Thank you so much. I think Heidi aifanira kutumira iri audio so that tinyatsotreka nyaya yachona kuitira kuti iite easy kunzwisisa. But what I picked up is maybe because ari kuti ndoramba ndichirota kuti brother yangu aiabusiwa nana mukoma Chamu nana mukoma tate, ndosaka maybe akazofa nezvaakamuita. And hanzi pavakamutora mwana aitadza kufema uyezve mubvudzi rake rainge riri brown, but paakaramba achimupawo chikafu and bvudzi rakatanga kuita black. So there is a lot, but I just feel kuti Heidi failed to express herself in a way yekuti tinyatso understand. But maybe kana makateerera mapick up zvanga achitaura tine nyaya dzaSisi Raven. If you didn't know, Sisi Raven vakatombosvika pakujoina Satanism. Saka tichipo, this whole week you are going to continue. Episode yaSisi Raven ichauya. Musarega, I don't know you guys what is wrong with you because hamudzoki. Handiti, dzokai tiite catch up because nyaya dzacho dzakati wandei. Ndokutendai nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Tadzoka zvakare muzora mangwana. Ndatenda. Bye bye.